Bishop makasimbere Bishop. Ndinofara vachibanda makadiko. Aiwa tinofara munenge munoteta uchando Bishop. Kawedza kashaka siku. Anditika aiwa kutonora. Ainguwa yacho. Saka Bishop. Yes baba. Nyaya yakaitika few days ago murikiziwa imemi. Okay. Nyaya alright. Nyaya Alista ya Apostle Alista Chibanda. Nyaya Duke and Slay. Ndofunga makaiona yakaswera ichitrenda ma street ya social media. What's your take makatasa nawo? Okay. Vachibanda. Zvazvinoita ndezvekuti Duke and Slay management kushona tinoti kuvhunduka chatikwatara hunge uine katurikwa mapanzwisisa isu tinoparidza takaparidza kwakawanda tinogona kutuka Kingsgate vanoputa Kingsgate tichiparidza maCrusades you understand doro chairo skadia you understand but hapana pawakambonzwa national breweries yakava offended zvekutomhanya unovhurisa madhoketi kana veKingsgate kana veForge kana veiriko imazano inonzi Swan ani mapanzwisa avana because vanotoziva kuti ndo basa revanhu ava you understand saka ndoda kuburitsa pfungwa yekuti zvingadai zvakaita Duke and Slay management vaona kuti mufundisi vari kuita takarasima vachitaura nyaya iyi but toita sei vangadai vakaengenja chekutanga ivo mufundisi wacho wadaidza muprofita tiri kuona muri kutaura nyaya iyi but toda kuti tiburitsewo side redu togara pasi toita se toita nhaurirano monyatsonzwisisa where we are coming from with our vision then nemharidzo dzenyu you understand because akatora mapikicha havazi vachibanda vakanga vasiko you understand vanhu vavo vakatora mapikicha vakatanga kusheya saka basa rechechi kana bhuku richiti tiri chiedza chenyika ndosaka muchiona president vedu vamunangagwa havadi nechechi vamunangagwa ndosaka makanzwaenzi sapatina iye mukavabvunza vesapatina kuti maibva kupi kwamaitibvira pamazoti sapatina maibva kupi vanokudzwa kuti takange tadaidzwa napresident kunational day of prayer navapresident vanorespekta church aiwa takazviona makazviona president vanorespekta church saka tinoburitsa pfungwa yekuti Zimbabwe ine 85% Christians saka kuvhunduka kwavakaita manje veDuke and Slay vakadena zvakawanda mapanzwisisa wani vakadena chechi because chechi haasi Chibanda ega chechi haasi Nyamakanga ega chechi inobva kuCatholic yoenda maPentecost yoenda kuna madzibaba Mose vana madzibaba Apollo yobva ipapo kuna naZCC yese ichechi iyo eno notikuudzai manje kuti chechi inenge yakanyarara muchiita a big event like that on a Sunday chechi yoita sezvai yonyarara muchiita big event iyoyo on a Sunday chechi yoita se yonyarara kutorespecta kuti aiwa ikodzero dzenyu but chechi inogona kuda kusimudza musoro yotoapproacha marelevant authority kuti aiwa kaZimbabwe tiri kuti is a Christian nation but sei muri kuita chimu sei muri kutendera chiitwa chakadai kuti chiitwa on a Sunday sei mazosarudza Sunday chechi munhu wamwari ine simba rekutobvunza kuti sei Duke and Slay kuitwa musi weSunday atimabona saka ndikuti unenge wakumutsa zvinhu zvakaita se zvakawanda instead ungadi wakatora channel yakanaka kuti aiwa no panapa mufundisi vanenge varingotaura nezveKingsgate every day aiwa pana anoziva nezvamufundisi wafonera mufundisi ngatisangane nyaya iyi pane mufundisi tikuziva kuti muri kuparidza vhangeri but wonaiwo kaisusu takamira takadai you reach ndo inonzi peace and unity and reconciliation so saka ukazondokwekweredza manje mufundisi wani
isu hatizokutendera kakuramba kuchikokweredza fundiso takanyarara. Saka kubatwa kukwekweredzwa kwakaitwa apostle Chibanda zvaro kuti kwakatobata vanhu vese. Ndoda kukuradzidzai vaChibanda vanhu havazive simba rine chechi. Mapanzvisa ndosaka ndati president wedu chandovadira vanoda chechi, vanorespecta chechi. havana kumbodaidzi. Hakuna kwamakambondiudza inini kwakanzi uyai kuno kunational day of entertainment kustate house. Ameno handisi hangu kuti rakamboitwa here. Aina handiziva hangu. Hakutorina handiziva. Hamamanzo. But mukangota zvokuti national day of prayer because vanoziva value yechechi. Amapanzvisa hapana pamunoona inini mama vedu mai Auxilia Munangagwa mudzimaika votooneka kuti ndakuenda kudhuku eslay on a Sunday, but unoona vakapfeka uniform yehwisiri on a Sunday vachienda kuchechi. But mudzimai kurespecta kuti pamazuva ese muri munyika pane zuva ratakakumikidza kune musiki rinofanira kuitwa honored. Imimi mochironga chinhu chenyu ndizvozvo chamusa kubvunzwa nechechi kuti muri kuzviitirei. Chiitai. Aiwa, chechi ingakubvunze nezveSunday here kuti maitire zvakati musi weSunday. Inobvunza yakamira sani chechi. Alright. Church inobvunza yakamira sani. Umwe ndo muno muZimbabwe munyika muno freedom of worship, freedom of expression, freedom of association. You understand? That is kana iwewe usiri kuita hondo navanhu. Mapanzvisa zvakaitika sezvakaitika izvi munozviziva here vaChibanda? Ndakukuradza simba rine chechi. Munozviziva here izvezvi? Ndakagara ndotungamira Zimbabwe Industries Movement. I'm the president of that body. Ndogona kusamona Zimbabwe Council of Churches. I have that right. I have that power. Ndogona kusamona Dr. Nevas Mumba. Dr. Nevas Mpalusa kumchitichi. Ndichiona kuti why is it Duke and Slay uri kuitwa on a Sunday? Ndakukuradza hatisi kuti yaitirwe on a Sunday, but zviri kuzobuda after the event. Our morals and values are being corroded. Our moral fiber, our values. Would you allow mwana wako msikana ndizvozvo aende kudhuku and slay on a Sunday? Alright, saka alright. Ini chamuri kurisana nacho apa kuti musi weSunday ngairike tasingarwisani nacho. Mbazvisa. Seore semiko mamuta. Tata uchitaura ichocho. Ndechekuti zvaitwa munhu waMwari Sunday vana macheso vane mashows avanoita on Sunday. Mbazvisa. Avanetsani nechechi. The moment you try to touch the church, that's the problem. Vana japraiser vanotoita maninga on Sunday. A church haibvunza haitomborina naye nazvo. You understand? Ariko mashows akawanda anotoitwa neSunday. NeChristmas yacho yatotopinda. Imazvisa. But the moment you try to kubata church kuibaya-baya. And another kuti nawe iva kuti mabata church. Kuprovoka church. Because takupa imimi munonzwa kuti japraiser akasina brand here trademark rekuprotecta paairijuswa naApostle Chiwenga. Enga anaro. Angasina akadi kusungisa Apostle Chiwenga. Ndakupa a very good example. Dai vachivhayo vaida kusungisa vanhu nemari takanyura tese kudai. Takaita mavideos mangani kwesu. Akawanda. Mangani kusvika tambozoreka tambozonyarara. Takaita mavideos mangani. Akawanda. Dai vachivhayo vaida kuti right. Tikade takasuba tese kudhara. Because vane a better name to protect. Yeah, that's true. Yeah, that's true. I'm telling you. Tikade takavharirwa isu. Takakwekweredzwa takapiwa awards machikwa takaitwa sue for defamation of character whatever. And the evidence dzacho dzinenge dziripo. My videos aripo. But listen Chibanda, not a day. Not a day. Vanokunda chakaipa. Taiti tapedza kutaura kudai votondopa.
Last Friday I think wakatopa. Last Friday wakatopa. Tapedza kutaura kudai tapopota tapaunga tabuda ziya. Iwo ngozona musi Friday uya vanyora ningi ndamupa. You understand what I'm saying? Yeah. That's how to fight battles. Yeah. Muzozanduza. Aiwa anofunga clarification Saka tana. pakuzondo tokonya manje. Mufundisi akurembedzwa akukwekweredzwa akunopa apology vanhu vakuti anyura izvozvo munhu amada kukuudzai musatambe neZimbabwe Council of Churches here musatambe neEvangelical Fellowship of Zimbabwe musatambe nana Prophet Makandiwa vaya musatambe nana Baba Mutendi vaya kungotaura eword chete munoona chechi inobatana kudai izvezvi vanongotaura anochunechika ngachitomiswa takutonyora matsamba takutoenda ngatiende kuna president chinhu chavo ngavaite but asingati vaite sandi church ine simba and musakama mapoliticians they also depend on the church. You can say it again. Yes. Politicians they depend on the church. Saka izvokuti munhu aparidza watobatikana makutoti ngaamiswe akapa apology but muchazoona kwazvinosvika azvizopera zvakanaka because church haisi one. Machechi lastly hakuna chinonakidza kuona church haina vanhu ndizvozvo vanhu vachinzi vari kudhukwe slay mafundisi ese zvatotaura pane mafundisi ese kuti muzomboita statistics mafundisi ese musafunga kuti vanozvifara kuti kuitwe dhukwe slay musafunga kuti vanofarira chihure musafunga kuti vanofarira tinotonamata kuti dai mabhawa avharwa machechi awanda nekuti machechi akawanda taita uphold nyika yapona corruption inobva yadzika hatimapona mabhawa akavharwa madivorces nemaseparation anodzika drug abuse hazvishamise kuri ikoko kuda kwaitoitwa zvemadrugs izvo zvivachibanda toto nevanhu vatatu vane mamarriages that are about to collapse atiri busy kugadzirisa because of that effect. Saka tiri kuti isusu chimukuvira kwezuva vanhu ngavaite yavanoita muparidzi ndo basa rake ngavasiye muparidzi aite basa rake ndo basa remuparidzi rekutumwa kwake ndo basa remuparidzi angave muparidzi wePentecost angave muCatholic angave muWatchtower angave muSDA vangave madzibaba Johani Masowe wechishanu vangave venguo tsvuku venguo chena vangave UFIC ngavasiye vaparidzi vaite basa ravo. Don't touch the church. The greatest downfall of a man is when you provoke the church. Thank you so much. Bishop Kelvin Nyamakanga. Kindly tell us what do you think in the comment section.